vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangoma kavika chitupa changu. So isusu mukoma kubva zvatainge takauya kunoku kuSouth Africa, matambudziko atainge tichisangana nawo ainge akasiyana siyana. Me, my siblings including my cousin, sisters and brothers, tainge tichingosangana nemaproblems challenges akasiyana siyana, kurambana nevakadzi, kurambwa nevarume, uye zvekare nekungorarwa uye nekungorara zvimwe zvinhu zvamunenge musingaoni, ende uchitomuka uchitoona kuti there is physical evidence. Saka sevana manje takabva tazogadzira group because kwemakore nemakore we were not united as a family, and I later found out kuti baba vangu was the reason as to why when we grew up we were not a united family, and baba vangu ivo mumuri ndo vatoriwo nemari, but vamwe vose ava vanotongotambudzika. Saka tikazoti tava kunoko ndokubva tachizotanga kutsvakana, tikabva tagadzira WhatsApp group redu, ndokubva tatanga manje kuchikurukura, tikabva tati nyaya iripo varume ndeyekuti tikufanira kuti tinge tichitsvaka n'anga inotibatsira inge ichitiudzawo kuti ko dambudziko racho rimbori pai, ko chiko chiri kumbokonzeresa kuti tinge tichisangana nemaproblems akadai so anorwadza kudai. Saka tikabva tazowirirana ndokubva tazoenda zvedu kumusha. Saka tikati taenda kumusha tainge tambofamba, but mukufamba taingotiwo nhasi tikafamba, dzimwe nguva on my side ndaibva ndaudzwa kuti amai vangu ndo vari kukonzeresa, dzimwe nguva ndaibva ndaudzwa kuti ivo baba vangu ndo vari kukonzeresa, because my last wife, the woman that I stayed with, iye ainge achiti anotorota baba vangu hanzi vaitouya even Muscat because ainge asingashandi. Saka ainge ava kutotya kana kutorara Muscat because aingoti so kana ndikarara Muscat chinhu chaitanga kuona hanzi ndaitoona dhoo richivhurwa, but iye manje kuti ange achimuka aibva atadza kumuka. Saka aizoti kana aramba akatarisa aibva azoona baba vangu vachitopinda vobva vatokurura nhumbi dzavo, but hanzi vanenge vakabata imwe tsvimbo yavo, then vobva vachizotanga manje kurara nemudzimai wangu. Saka iye ainge ari munhu ainge achienda kune imwe chechi yePentecostal. Taingonamata tichingoti zvichapera, but ndainge ndava nesuspect manje kuti mubereki wangu baba vangu, why is it mukadzi uyu asingatombozivane nababa vangu, because yainge ingori marriage yemuno muSouth Africa. Anoti iye anogara achingorota baba vangu vachiita bonde naye. Ndokubva tazorambana, marriage yangu yakangoparara zvekare. Ndikabva ndatanga kudheita zvekare umwe munhu aingocomplain achiti iwe each and every time pandinoti kana ndapedza kurara newe ndinobva ndatanga kunzwa kuswinyiwa kusika rudzi kwangu. Saka ndaingoti zvimwe kuda uye akaenda kuti ainge ava kundihurira akasiya andipa sick. Anyway, life yakatongoramba ichingoenderera kumberi kudzamara manje tazoenda kuZim. Takati taenda kuZim ndokubva tazoenda pamba paimwe n'anga, then n'anga iyeya manje yakabva yazoti yainge ichida kuti tinge tichizounza baba vangu mudare. Ndakabva ndatosuspecta kuti there was something that was wrong. Sezvo ndainge ndiine motikari, ndakabva ndazotora hama dzangu ndokubva ndazoenda nehama dzangu ndokubva ndazonovasiya kumba kwabamunini vanogarawo futi muHarare. Saka ndakabva ndazoenda kumusha ndiri ndoga manje, ndikabva ndati inini ndikuenda kunotora baba. Saka vamwe vakabva vazongosara vakaungana vari group. Ndakati ndichingonosvika kumba mukoma ndikabva ndatoona baba vainge vakatondimirira, vakabva vati mwanangu waita wauya, ende ndatogadzirira kuti tinge tichidzokera, unokwanisa here kuti unge uchitorova U10? Ndikabva ndati ndinokwanisa baba, but baba manje vakabva vati tisati tadzokera uko mwana pane nyaya yatoda kuti tinge tichitaura newe. Ndokubva vati ndinge ndichivaperekedza. Mukoma ndakabva ndazovaperekedza ndokubva ndatoona kuti tainge tava kutoenda pamba pomumwe mudhara uyo anoita zveun'anga. Tasvika kuya baba vakabva vazoti kwandiri inini naamai vako tatoona kutoti iwewe kuti unge uchizotobhilivha kuti zvinhu zvatoda kukuudza zvinhu zvechokwadi, zviri nani kuti tinge tichitoya pana sekuru ava tinge tichiitiswa mhiko dzekuti zvose zvatichakuudza ndezvechokwadi. Saka amai nababa vangu vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vaine urombwa hwavo. Saka ivo baba vanoti pavakatora urombwa uhwu vainge vasingatozivi kutoti vainge vachitoromba. Baba vangu inini vainge vari musoja, saka vainge vakatorawo mishonga yekuti vange vachizvichengetedza apo pavakamboenda kuDRC, hondo yaye kuDRC. Saka vanoti vainge vakagadzirirwawo mishonga iyo yavainge vakanzi mishonga iyoyo pavanenge vasvikawo kuDRC kuhondo vaifanira kuti
vange vachizoisungirira muchiuno mavo, ende ndo yakavachengetedza mishonga iyoyo. Saka ivo vanoti pavakazodzoka manje kuno kukuzimu, then mishonga iyoyo vakabva vazoona kutoti yainge yava kuvapa laki remari. Pose pose panenge pachinzi paputika mari, baba vangu vaibva vazongopinzwawo mudhirimeme kuzotosvika vachizotoita mazimari ose avo avainge vainavo. Saka vakabva vazoti zvinhu izvi zvakabva zvazotanga kupanduka. Ndikabva ndati ko zvakapanduka sei? Vakabva vati zvinhu zvezve zvainge zvichivachengetedza hanzi zvakabva zvazopatsanurana, chimwe chikabva chazoita chikono, chimwe chacho chikabva chazoita chimukadzi. Saka isusu sevanakomana vemudzinza ndisu tainge tava varume vechacho chacho chainge chiri chikadzi, then vasikana vemudzinza ndo vainge vava vakadzi vecheche chainge chiri chikono. Baba vakabva vatoti uyu ndikuda kumurakidza zvinhu zvacho. Saka nganga iye yakabva yazondipa mushonga wekuti ndinge ndichizogeza kufesi kwangu. Mukoma ndakangoti so ndichingogeza kufesi kwangu, ende uye ndinoda kukurudzira vanhu kuti pakugeza paya musawanzo kufanira kuti munenge muchigeza muchivhara maziso. Unofanira kuti kana uchigeza kudai ruoko rwako ngarugeze uchiita sekunge uri kunozvivhura maziso kudai, because ndo zvandakaitwa neng'anga iya ikabva yandiudza kutoti yainge ichitondivhura maziso angu emweya. Mukoma ndakangoti ndageza kudaro ndikabva ndatoona kutoti ko pasaidi pababa vangu painge pakatomira kamwe kadhara aka mukoma kainge kaide mazindebvu ainge akaita kuremberera achiita kunzvenzvera pasi. Then pasaidi paamai vangu painge pakatomira kamwe kainge kakaita kunge kachidhori. Then ng'anga iye ikabva yati wamuona kamukadzi wako, wamuona apa kachidhori aka kakanyangara sei mukoma, zvekuti kana ukakaona kana kuri kunzi unenge usina kupiwa mishonga yekuti inge ichikudzikamisa hana yako unokwanisa kungorohwa nebuka ukatofa. So mukoma ndakabva ndatoona kuti baba vangu panapa ivo naamai vatori neurombwa hwavo. Saka vakabva vazokumbira kuti inini ndinge ndichizonovachenura uko kwatainge tichienda. Ndikabva ndati nhai baba, inini handisi n'anga, saka ndinozokuchenurai sei? Saka ivo vakabva vazoti the reason as to why vainge vaenda neni pamba peng'anga iyaya painge paine umwe mushonga uyo wandaifanira kuti ndinge ndichizoubata patichange tichazodzokera kumba kweng'anga iyaya. Hanzi kungobata kwandinenge ndakaita mushonga iwoyo, hanzi ndinenge ndava kutovhara dare racho iroro. Then ng'anga iyaya yaibva yazotanga kuona zvefeki, ende hapana payaizombonanga baba nekuda kwekuti baba vangu ivo vane mari. Saka yaibva yazonanga vamwe bamunini kuya kwandainge ndasiya macousins angu ose. So mukoma ndakabva ndazogamuchira mushonga uya, ndikabva ndazoutora ndikabva ndazouisa muhomwe metrousers yangu, ndokubva tazodzokera kumba ndisu uyo tichidzoka kuHarare. Zvino takazoti tadzoka kuHarare usiku hwacho ihwohwo takazorara pamba pabamunini, but mukoma nashe zvikwambo zvezvo ndakatozviona usiku hwose zvichipatrula, zvakapatrula mukoma. Kupatrula kuya kwekutoti zvainge zvichitoganza, zvakachinjanisa macousin sisters nemacousin brothers angu, zvekuti mangwana acho vanhu vakaita kumuka, vakaita kudhamba nekuneta, vanhu vachingochema umwe achiti ndakarara usiku hwose ndichirara nevarungu, umwe achiti ndakarara usiku hwose ndichiita sekunge ndiri kuekteswa pono. Izvo vainge vararwa nazvo zvikwambo zviya. Zvino takabva tachizobuda manje ndokubva tazochienda kumba kweng'anga iyaya. Tichinosvika kuya mukoma ndainge ndakabata kamushonga kake. Saka sekuru vaya vakazoti vatigadzika pasi vava kutanga manje kutibatsira. Ndakabva ndaona kuti murume uyu ainge atovharwa, ainge asisina kana chaainge ava kumboona. Akabva buda mudare ndokubva adzoka, but paakadzoka manje akabva azonangana nabamunini. So handizivi kuti vanhu ava kuti vane masimba here kuti vanokwanisa kutogadzika mhepo pane munhu uyo wekuti anenge asitomborina kutomboromba, nekuti ndo zvakaitika pana bamunini ipapo. Takati tirimo mudare muya, then bamunini vakabva vatanga kureurura. Mukoma ndakatomboda kuyeredza misodzi, bamunini vachitanga kureurura vachiti ndakaenda ndikanotora mushonga. Saka mushonga uyu wakazopanduka, chimwe chikabva chazoita chimwe chidhara, so ndo chinorara nevanakomana vose vemudzinza. Then chimwe chacho chakangoita chidhori, chikadzi chacho ndo chinorara nevanakomana vose vemudzinza. Zvose izvi zvavainge vachitaura mukoma nashe hazvisi zvinhu zvavainge vachitomboziva kana kutombonzwisisa, because vakati vapedza
vakabva kureurura vakabva vavhunduka zvokuti ndakabva ndatoona kutoti there was something izvo zvainge zvaitika pavari ivo bamunini. Saka vakatoti vareurura kudaro then nganga iya ikabva yatoti muroyi wenyu uyu mamubata, muroyi wenyu uyu mamubata, saka muchaita sei naye? Saka bamunini vakabva vati ndikuda kuti zvinhu izvi zvinge zvichizobatwa. Saka takabva tazoenda kumba kwabamunini, zveshuwa kwakabva kwanobatwa nyoka, then pakabva pazobatwa rimwe rainge rakaita kunge zemupurwa, then zvinhu zviya zvikabva zvatourayiwa, zvikabva zvanzi zvikwambo zvezviya zvatourayiwa. Saka ivo bamunini vakabva vachizotengesa motikari yavo because vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachiripa. Even vana vabamunini vainge vakaita kugumbuka, vakabva vati baba munofanira kutoti munge muchitiripa. Vakabva vatengesa motikari yavo ndokubva vazobhadhara nganga iyaiya. Takabva tazochidzoka kuno kujoni but mukoma matambudziko mumhuri achingorimo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma avo. Hanzi takazodzoka zvedu kuno kujoni but matambudziko mumhuri haana kupera achirimo. Anogopera sei? Nekuti zvinhu zvacho hazvina kuparadzwa. Nganga iyi yakatongorohwa confusion ikabva yazobhadharwa later on nerweseri. Strange things do happen in this world. Kuita sekunge kana mukaenda kumatare paukama munofanira kutombotanga matombosechana kuti iwe hauna chauinacho here. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndiri mudzimai, ndine makore 36 years ekuberekwa, ndakaroorwa uye ndine vana vangu vaviri. Ndigerewo muno munyika yevatorwa muno muSouth Africa but ndinogara zvangu muPretoria. Saka ndine umwe mwana wasekuru hanzvadzi. Saka mwana uyu wasekuru iye pasa form 6 yake ndakabva ndazongonzwa kumuvenga mukoma. Handizivi kuti chii chakakonzeresa kuti mwana uyu ndinge ndichimuvenga. Ndakabva ndatonyepera murume kuti ndainge ndichida kumboenda kunodongorera vana. Izvo ndainge ndatopindwa nemweya wekwasatani, dhimoni chairo dhimoni, mufunge zvenyu rainge randibata. Saka ndichibva kunoko ndainge ndamutengera sutu. Ndakatomutengera sutu yake yablack uye zvekare nebhutsu nemasocks nezvipfeko zvemukati. So mukoma ndakazoti ndasvika kumba ndokubva ndazofonera sekuru because tinongogara kuvillage imwe chete. Then so ndakabva ndazoti pandakasvika kumusha ndikabva ndazofonera sekuru. Sekuru ava ihanzvadzi yaamai. Saka pandakavafonera ndakabva ndati ndainge ndichida kuti ivo sekuru ava vange vachizouya, mwana wasekuru ndokubva vazouya, tinongogara musame village. Saka sekuru vakazoti vauya mukoma ndikabva ndati makorokoto sekuru, ndakutengerai sutu. But sutu iyi ndainge ndatogara ndatoigadzira because ndakabva ndazoenda kune vamwe gogo. Saka gogo ivavo in'anga but ndinowirirana navo. Ndakatanga kuwirirana navo gogo ava mushure mekunge murume wangu amboita like munhu ainge ava kundihurira. Then ndikabva ndazoenda kwavari gogo ava, vakabva vazoti ivo zvavainge vachida kuti tinge tichiita panguva yacho iyoyo kwainge kuri kutoroya munhu. Ndikabva ndatoti hazvina hazvo kana basa. Saka mukoma gogo vaya vakabva vati wadzoka zvekare muzukuru. Ndikabva ndati ndadzoka. Vakabva vandibvunza kuti ko chii chainge chandiunza zvekare mudare mavo. Ndikabva ndavaudza nhau yangu. Vakabva vati alright, tione zvacho zvawakatenga. ndokubva ndazovapa sutu iyaya yandainge ndakatenga. Saka vakabva vazogadzira sutu iyaya. Vakabva vazoti iye achingosvika pamba pako ndokuda kuti iye ange achipfeka hembe idzi dzandagadzira asati atombogara pasi. Wazvinzwa here? So mukomanachi ivo sekuru vakati vari munzira vachiuya kumba kwangu, ndainge ndakatongomira pagedhi ndakaita vekurinda because ndainge ndisingatombodi kuti ndinge ndichimbovapa chansi yekuti vange vachigara pasi. Ndakabva ndavaona mukoma, ndikabva ndamhanya ndichienda mukicheni mandainge ndakaisa sutu iya zvekare nebhutsu. Ndokubva ndati sekuru vangu, my very intelligent sekuru, mauya kani sekuru mauya. Oi, izvi zvandakakutengerai ndo present yenyu yandakakutengerai kuSouth Africa iyi. Ivowo vakabva vazofara, vakabva vati muzukuru waita basa. Saka ndichazoti kana ndasvika kumba ndobva ndazozviidza. Ndikabva ndati kwete ndoda kuti munge muchitozvipfeka izvezvi. Saka vakabva vazopfeka sutu iya yavakatomira pagedhi. Vakatongopfeka mukomanachi, vakatongopfeka trouser pamusoro pejini vavainge vakapfeka zvekare. Vakabva vapfeka shirt pamusoro t-shirt nebhachi. Ndikabva ndatoti tsungai tai sekuru, ndoda kutokutorai mapictures. Ndikabva ndatovatora mapictures. So takabva
takabva tazopinda zvedu mumba sekuru vainge vakatopfeka sutu yavo. So vakazoti pavainge vodzokera ndikabva ndati aiwa kasekuru chibvisai apa vainge vachida kuita nharo dzekuti vange vachiinda vakapfeka sutu. Saka at that time ndainge ndichitya kuti kana vakadzokera kumba vakapfeka sutu inokwanisa kuzoita suspicious kana kuri kunzi vakazowana icho chinenge chavawana. So vakabva vazokurura ndokubva vazoenda zvavo. So sekuru ava manje vaifanira kuti vange vachizoenda kuyunivhesiti, but mukomana sekuru vakangoti vaenda kuyunivhesiti, then ndokubva tatonzwa zvichitonzi sekuru vava kuita sekunge munhu ari kurasika njere kuzotosvika vachizotodzoka kumusha. Iko zvinozvi sekuru vanotongogara vakasungirirwa pamuti because vava kutopenga. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Muchanotongwa vahanzvadzi, muchanotongwa. Dai mazama kuti munge muchivasunungura sekuru avo, munge muchivasunungura, asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma ndoda kureurura kuti ndakaromberawo kuva foromani paprize renguruve muno mumujoni. Saka pandakauya kuno kumukoma ndakabva ndatanga kushanda pane rimwe prize apo painge pachiita zvekugadzirwa mayogurt. Saka murungu akabva azotanga kundifarira zvisingaiti. Saka murungu akati andifarira kudaro, then ndokubva ndachizotanga manje kuvengwa nevamwe avo vandainge ndichishandidzana navo. Ndokubva ndazodzingwa basa because ivo zvavakaita ndezvekuti vakabva vazonyepera murungu kuti ndaipota ndichimubira. Murungu ndokubva andidzinga zvainge zvitomborina kana evidence. Saka ndakabva ndazombotambudzika kuzosvika ndichizowana basa pane rimwe prize apo panoita zvekupfuwiwa nguruve. So ndakati ndava kushanda paipai ndakamborwara because ndaiti kana ndikamuka makuseni ndaita kuona kuti padhoo pangu panenge pakakandwa ma5 cents. Vanhu vemunomu ivo kamuroyero kavo kavanoita vanongokugadzira makumbo awa so that unge uchizotanga kungorwadziwa nemakumbo kuzosvika uchizonofa. Saka ndaitoti ndichitomuka ndobva ndatoona kutoti padhoo pangu panenge paine ma5 cents coins. Paprize apa painge pachishanda umwe mudhara wekumalawi. Saka mudhara uyu ainge asingawirirani nevanhu vazhinji. Ndakabva ndatanga kuwirirana naye mushure mekunge ndamuratidza kuti izvi ndo zvandainge ndichingoona each and every morning pandaimuka ndichiona ma5 cents coin. Then mudhara uyayo akabva azoti vanhu ava vainge vachida kundiroya. Saka iye akabva azoti aikwanisa kundigadzirira mushonga wekuti inini ndinge ndichizoitwa foromani. Saka mushonga uyu wainge uri mushonga welaki. Mudhara uyu akabuda usiku mukoma achiti ainge achienda kunovhima, but paakabuda mukoma ainge akangopfeka underwear chete, then akatoti ainge achienda kunovhima. Paakadzoka mukoma akadzoka akabata kamwe kamuka because ndakanzwa achindinokera samwe kuma 3 am ndo pandakanzwa nokupadhoo. Ndokubva ndamuvhurira. Ainge aine chimhuka chaainge akabata. Chimhuka ichi mukoma handitombozivi kuti ndingachidescribe sei chimhuka ichocho chandakaona mudhara uyu akabata. Akabva andiudza kuti izvi zvimhuka zvehusiku izvi, ndachibata chimhuka ichi ndo chimhuka chinogadzira laki. So mukoma ndakabva ndazogadzirirwa mushonga uyayo welaki, and laki riya rakabva ratoshanda because pasina kana madays ndakabva ndatonzwa ndava kudanwa nemurungu. Kamudhara uya ainge akati paya pakubika chimhuka chiya ndokubva azotora mafuta acho akabva azoisa mafuta mune kamwe kabhodhoro kandichiri nako nanhasi. Saka akangondipa saini yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizozvizora nemafuta echimhuka chaichiya pahuma pangu apa because kabhodhoro ikako ndinofanira kuti pose pandinenge ndiri ndinenge ndiinako. Ndokubva ndazoenda kuya murungu akabva atondiudza kuti ainge asarudza inini kuti ndinge ndichizova foromani. Ndo kutoromberawo kwandakatoita uforomani. Hakusi kunzi ndakawedzerwa mari yepay, but I am the one who is in control. Zvose zvandinenge ndichida kuti zvinge zvichiitwa paprize inini ndini ndinotocontrola everything. Zvakangoma hazvo vedu we. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi murungu akatombonetsera mapermits, ndikangoenda ndikanotaura naye akabva ati muri kufanira kungomagadzira mapermit. Nyaya yacho ikabva yatongonyararwa zvayo. Kurombera kuva foromani paprize renguruve muno mumujoni.
zvakangoma hazvo vedhuwe.